He nasi maswera sei nasoda kumboti chimbonyatsotaura nenyaya yevanhu vanoita basa rekumhanya WhatsApp family WhatsApp group vachinda kunotaura zvinhu zvavanenge vaona zvisinei navo. Guys, social platforms takaya kuzofara muno mwana ane data rake, ane foni yake, ane battery foni yake. Kune vanhu VeHukama vari kuita chisystem chekuti tikasangana maFacebook streets unenge uchida kustoka, kutaura, kutarisa kuti ndikunyora nezvei, ndakomenda kuti kudi, ndataura kuti chii, kuzvisinei kana nefamily group, woenda kunotora screenshot kana kundanotora comment yandataura yaya, woenda kunokanda mufamily group. Woda kuda unditongeso dareni kufamily group kuti apa manga muchinyora kuti kudi, regai ndikuudzei, munombotembei nai vanhu VeHukama imi makadaro? Munombotemba chii chaizvo? Ndauya ndoga nefoni yangu, bhatiri rangu nedata rangu. Iwe chekuita basa kundistoka, ungaya kuFacebook uzostoka inini? Zvako wapedza here? Ziva zvako.com. Siya vanhu vapombonoke. Family group ndere kutaura zvinhu zvekumafamily, maproblems emufamily ari kunetsa, zvinhu zvinoda kuziviswanwa mufamily, kuti ndiani washaika, toita sei kuti contribute mari. Family group harisire kuti uinde kunotaura nezvangu inini, harisire kuti uinde kunotaura nezveumwe munhu waona utanzi waona zvangu uchikomenda wangu uchideko, kana wanga waona uchida kundibvunza une mwoyo wakanaka, wadi kuuya kuzondibvunza kuseri. Kana uine good intentions, wadi kuuya kuzondibvunza ini kuseri, kuti kwapa manga munyora kuti kudi. Siyana ine kuda kuita maclass monitor pa Facebook. Vanhu VeHukama, siyai vanhu vapombonoke. Iwe kana uchinzwa kuti usikuda kukomenta, usikuda kunyora, rambo ziva zvako, ita zvako. Siyai vanhu vapombonoke. Nyaya yekuti munenge muchita kudzingirirana nekuti ndikuita kuita ghost rekustoka munhu kuti anyora nezvei kuti unokanda family group kuti unyadzise umwe munhu. Siyana inazvo imi VeHukama. Ziva zvakumboko unito nemakomo makunungu nemaproblems akakumirira, makunungu nezvinhu zvaunenge uchitawo. Vamwe venyu ndimi munenge muchitoparisa nemaghost account imi VeHukama. Handiti muda kuzonopfeka maoriginal accounts enyu makuzvita vatsvene, makuda kuenda kunotaura kunobvunza kuti manga muchitaura nezvakuti kudi, he unokomenda zvinyadzi paFacebook, he unotaura zvakazodai paFacebook, ye zvakazodai. So Facebook ndeyani? Ndeyako Facebook yacho. PaFacebook pakanzi tisataure zvatotaura. PaFacebook pakanzi ndai munoripotana namafamily group. Saka na waudza family group unofunga kuti chandita sei? Iwo kufunga kwako semunhu akakwana ne5 cents akakwana, wainda kunotora screenshot wakanda mufamily group, unofunga kuti vangandita sei? Vangandidii? Siyana ine game renyiroro guys. Siya handizisha muri kutemba nacho patimbo, siyana ine kudaro. Please, siyai vanhu vapombonoke kuFacebook. Koita team rekuti wandiona nchitukwa kwandiri kuzvituki kwangu, iwa kumhanya ma screenshots wakunokanda family group kuti uona izvapostwa, ndiwo wachida kutukwa. Wanga uchida kutukwa uriwe? Wagwadziwa nei? Kana wagwadziwa nokuti wandiona inini ndichitukwa na ndichitaugwa nezvangu, wadi kuuya ukandiudza ini. Saka kuenda kunokanda family group ndo kuti zviite sei? Kutsvaga dzveneka, kuda kuti vanhu vose vaone kuti ndanga ndichitukwa kana ndanga ndichitaugwa nezvangu. Handiti iwe ndati ndakauya paFacebook nefoni yangu, nebhatiri rangu, nedata rangu, hapana kana one VeHukama akambondipa data rekuti nda paFacebook. Hapana kana one VeHukama akambondicheka kuti makuseni mangwana nanhasi madya breakfast echindoda kutumirai. Hapana kana one VeHukama akamboti mune magetsi emari ndikuchengerei. Wofunga kuti iwo vangandiita sei? Kana wandiona ndichitukwa kana tondiona ndichinyogwa, siyana nezvekuda kutora ma screenshots uchinokanda kumagroup efamily, wona utuke wekokomende kosi yaikoko. Siyana nezvekuda kutora zvinhu muchinotadza even varume vedu kuti one zvenge zvanga zvichikuitwa mukadzi wako. Plan yako ndiyei? Kana wamuonesa uda kuti adi, unofunga kuti yanga asingazvizivi? Iwe ufunga kuti unofunga kuti ndoga ndisingamudzi zviri kuitika. Siyana ine kuda kutsvaga dzvene, siyana ine makuwa. Handitika, that's not caring. Unenge uchitora nedzako dzawakateya, because kana uchida munhu you don't show munhu chinhu chinomurwadza. Kana uchifarira munhu you don't go and show somebody something that is being talked or that is being cartooned about the person, right? Unenge uchitoda kutoseka unewe kabisira. Takuzivai vanambwa, takuzivai. Siyana ine game renyiroro. Munenge muchimbotembei, munenge muchimbotembei. Munhu nemunhu nelife yake. Each man for himself, God for us all. Siyana ine kupinda mukati medzimba dzevanhu muchida kunyovhura. Siyana ine kupinda mumafamily group muchida kushongoresa mastyle muvanhu mumafamily group. Ziva zvako correspondence. Ita yako, tamba yako, siye munhu atambe yake.
handitika ndangotiyeuchedzana ipapa VeHukama mumafamily group muri kushaisa vanhu mufaro mafamily group, vanhu vakutya kukomenta, vanhu vakuvhura maghosti nekuda kwenyu nenyaya yekuti vakapombonoka uri kutevera kumashure kunge mweya wetsvina uchinononga macomments unokanda mafacegroup mawhatsapp group. Siyanai nechigemu chenyu ichocho because one day chaita kuti